easy. Easy also. Listen. Hook up and grab them. You might give us a zero to make everything more fun and more. I want to even do this. Ama yine çeyremsiz kaldı. Beş beş. Macie na soda. Czy będzie u mnie mowa, ja mu? Jak Cabos, jak General Oki. Ja mam respekt, no. Ja, lyrics, czerwcy czuja. Para aja polisi kutosela tansi para ikoba para wale como sana kila soine amuru wakichilo siri pakuchema mambo hapa kama kusoma na kasara hiyo ndio kuzikoa kama utakuta mtu na pacha unasema unachokuta kwa kutima na kinoma sasa nyembe tete kama izoba ushakako bana bodo wa ikoba sasa babu nini babu azoba aishika pesa amuna Nuna wachini wakapigilia pia. Ya. Shekorelia. Nisimaisia. Nikatututia wote maikara. Akamtia ila. Saka 21 kansa luti. Adobata inanyami. Kutu wapini ya maluti. What? Wakazi wana
wanouya vari mbele toita ishi kungitepura yekuva mavira muzuna maravara akatohwevo kakavara taona nemavara nekatitipisa takatakava naona teo avo pevatikunza tite akatakamukuupasite sakamukuupasite tunga nauza kutunga akuna kwine akuna katimukuka tusunga site kana zvakuzita akuna site kana kutufunga kite akeninoita chekukutita semhadiri isose atikuti kuti akadekadii nekuti zvainoera kusika isunganidzii nekupasai kubva zvaisiya taizora netungamasi havasi kuti masi panawo pamune masa tibva wazviziva kubanhasi ibe oya zvatengeneteneye dzinokanje aida tukisnepache aibakatevanenge kukemakache asi tikanda dzekakache taitine challenge asi kumeira kwemechi aipera ane pakeji aitamira mupepfu aizongopedzera ko ausati mauona kufeta kutenda zichinge zvakaenda adifferent chetorinayoyinitukwa kavakunikemesera kana vakatemba kuti baba vakoinanga anoti ejike irakone kuti kutuma anokuhete mojo ekutumika sanamatengaka vanima kutuma kasi vaite chitapera onezo vakaita seku chipito kuchinakona kone changainapisa mobva vabvuma kuti maitakamozo kuti mobva vabvuma kuti idzo ndidzo ngweredzo chaidzo urumwamo pakatika vakavinama asi pakatemba kuvinama ndopa muchapetwa chandakutorwadza kuti tatosara manga nemara saka nenyunya kuteerana